Because the next time I'm going back to the stage, I want to go and join the band. I want to nakita, guys. I want to nakita. Let's go to picture boy. Oh, okay. Wow! Wow! When I am. Let them kiss.
kutaurwa zvakanaka here vakomana everyday uchingoti kwamalife ngagare ikoko masimba
matenga isu toubvunza chete toubvunza kuti sei mari muchidzimba nguva yakaoma hama dzangu dziri kuko imi munovauyisa nyika ipi iri kure uko kwavanosvika vasisakone kutora kaenda uko kwavanosvika vasisakone kutaura kamba kuti hama dzangu ndakohama zvakanaka nyika yandiri yangu zvakanaka asi rokwe hangu ndomaachengetai kuti ndiri mushishi kokumbira kuvatongi kuti vasipogara kuita neve pandakabva nekuti ndavasiya vana vangu vose ini ndasuwa vana vangu vose
Short timber. What's I want? I'll put him on one shot. Zamtana. Okay. G7, yeah, G7.
Thank you.
And also, kasi pale mungadoni mbotendawo promota semutenda zvake asi ndokungoti kumaroni mudzindo kumbosvika panapa asi ndakoti kusatenda uroni asi kutenda kwakisanzi kuri mumoyo asi kwashuru kuri pajekerere ndida kutenda komaroni mudzindo zvavakanditira muupenyu ndinoti komaroni zvaitika zvakaitika kwatiri vaidhinda maposters mudzindo wavaita vaigadzira maposters show yangu yekutanga yakaswa posta namukomana mudzindo for free mahala kuhamari saka hapana handina mari yandinogona kuvapa inini asi chandinogona kuvataura kuti ndiri mukomaroni kana mazoya kuzimbabwe ndineka peace kele ndikanozi kukuchekera ukaniye kuchekuti unoziva saka vambosvika vambotanga kuti ndikupaepae ndokanoziva system yako masystem yacho mendokumaziva saka ndikutenekova thank you so much saka ndokubirawo kuita somo yako sulu disaina ndakuriza kuzana ripiracho nokuti ese munomazamura
Hapana mambo ya moyo nao. Oh. Siko basi na kutatiza nini? Kwa basi pressure tunayo manzi. Ndio wani saidia. Kwa kitu ndio hapana baba basi. Basi ndio sisi bali kwa sasa. Tango join and then. There is where. Kwa sababu ndio wao. Tango join and then.
Mira ipapo. Yes, that's okay. Aiwa ngapize. Uyu bonato. Uyu go. Yes. Ngapize. She moves fast like Wi-Fi. Pida.
Quase se mete na taura. Quase se mete na taura, não é na fundo. Ai, na taura, não é na fundo. Na taura, não é na fundo. Já na fundo, guys. Como é que é? A na fundo, né?
dancing floor kana tindoramba ndakamira pano pastage. Imi baba ini muda kukwira pastage munogona here kutamba avo vane white avo vada kukwira pastage da kuti takadzira show. Ay!
Are you